ipapo ndo patakazochema manje. Tiri kunzi tiri kuda $60. Panga pasina kana dora. Kana mari. Tabuda po tiri kunzi matumbu memwana mapinda mhepo. Matumbu emwana aboka. Apa mwana achagona urara. Kutara nesaidi. Angasingagone kutarara kadai achakwanisa. Muri Zimbabwe kutaura nemi panguva ino zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pena Jehovah Mukuru. Muri Zimbabwe ndisvika pano kwete nenyaya inonakidza asi nyaya inosuwisa. Kuno kuMfagosi kwakaitika tisionekwa. Kunawo baba vakunzi iye vakasvika pakumedzana nemwana wavo pasina runyatsoziva chii chakaitika, asi baba ari kunzi vakasvika pakubaya mwana womukomana anonzi Nolani nebanga. Mwana uyu akashingirira akazoti kwakuedza ndokuzotsvaga mapurisa ndokuziva kuti mwana uyu anga abeyiwe nebanga. Saka panguva inotauya kuno tichimbokurukura nevemunharaunda kuno kuMfagosi vachitiudzawo nezvavanonzwisa kuti chii chakatora nzvimbo nechiitiko ichocho chekuti mwana uyu akasvika pakubayiwa nebanga. Ndinofara makadiwa. Nyaya inotemedza vazhinji semubereki uchinzwa. Hatingazivi kuti chii chaitika musoro mababa, asi hatizivi kuti iminiwo sinzi muri mugare wekuno munogona kutitsanangurira zvamunoziva kuti chii chakatora nzvimbo panyaya iyi yababa vasika kuzobaira mwana wemibanga. Ndinotenda. Ini ndinonzi Bishop Adele. Ndiri zvakare Deputy Director weMfagosi Metropolitan Trust. Nyaya yakaitika mukunzwa kwatakaita. Shiri mungu tanzwa chiitiko chakaitika munharaunda. Ndakataura namai vemukomana Nolani. Ndakataura namukoma vemukomana Nolani. Zvino takanogara pasi tikakurukura. Nyaya iyi inonzi baba vemwana vakanetsana nemwana mushure munge mwana abika muriwo mavegetables asina kufraya. Saka baba vanonzi vakanonetsana nemwana kuti sei wabika mavheji aya usina kufraya. Ndokunetsana kwakaitika baba nemwana. Mushure mechiitiko ichi ndiri mumwe wevanombobata dziwo richiitika baba achikonana nemwana zvakare. Baba vamwe chete vavavo nemwana wavo vachikonana. Ndichisvika pakunonunura zvichireva kuti kugara kwavo vagara havana kugarisana kwakanaka baba nemwana. So nguva zhinji ndinodaidzwa semumiriri wenharaunda, semumiriri wenzvimbo zvakare. Ndinodaidzwa kunzi auya kuno kune mhirizhonga iri kuitika. Ndichimhanya ndichinodzimura bongozozo pakati pemhuri iyi. Izvezvi vasvika pakubayana, baba vasvika pakurwisa mwana, pakubaya mwana. Iri nyaya yekusanzwisisa kwababa kuti mwana kana achinge atadza anogadziswa nenzira ipi. Ndodambudzwa hombe ramira ipapa kuti chiitiko chiitike. Ndisati ndaenda kumberi mataura ine mukati akazi kekutanga. Ndochokwadi. Ndikada kuziva kuti baba ava vari munhu akaita sei mukuranga kwavo kwanga vachiita mwana, nokuti makore atiri kudirwa achiri mwana mudiki ende vana vanongoita musikazwa. Asi kuranga kwacho kana wakuranga kwokuti kunodedziwa munhu mukuru akaita semi kuti agadzirise munhu akaita sei baba. Ndisingazivi zvinoitika mumba mavo mavagere, asi zvinoitika munharaunda handiverenge kugara kwakanaka. Vana baba nemwana wavo kana nemhuri yavo kwete nemwana chete, nekuti chero amai vacho pachezvavo vanotopinda futi mumhirizhonga idzodzo, tichitopindawo tinonunurawo mhirizhonga idzodzo. Saka tizodzoka mushure mwana uyu akazosvika pakubatsirika sei, imiwe munharaunda makazoziva sei kuti ndo zvachiitika pamba? Inini ndofunga ndakasvika kuma7 ndisati ndaziva chiitiko. Munhu akazondifonera ari kuNorton, ndikazondifonera kuti Bishop muarea menyu muri kuitika zvakati. Taona mota yemapurisa yatouya ikatora vanhu, zviri kufamba sei? Ndikakadzika nazvo. Sezvinei ndichitanga kunzwa nhau iyi, ndakati rega ndibate vemakuhwa. Ndabata vemakuhwa ndatanga kubata Nephews Chimbowa. Foni vaidarwa nemukadzi wake. Nemhaka yekuti ndiye anochidzwa makuhwawo. Ndakafona foni yaNephews Chimbowa. Ndafona foni yaNephews Chimbowa. To be surprised, foni yaidarwa nemukadzi wake.
eda nemukadzi wake tizatoti bamwini pandiri hapana kutomira zvakanaka. Tikarasura zvakawanda. Chii chiri kuitika? Zvasi izvezvi zvindori kunanga kumadhoktasi. Mukoma wenyu abaya mwana nebanga. Muri kuti chizvo anondivhundutsawo. Nephews abaya mwana nebanga. Mwana upi? Zvanzi Nolan abaya nebanga. Zvakanondivhundutsa. Ndakata foni. Unoziva pane chiitiko chekuti chikapinza mupanic mode. Unombotadza kunzwisisa kuti iri story here yandiri kunzwa zviri kufamba sei, chii chiri kuitika. Ndava ndakata foni. Vandafona zvakare. Ndikati chii chaitika? Vakati Nolan abayiwa nebanga. Nolan abayiwa nebanga, matumbu ari panze. Nekuziva nekuona semundagara ndohendera nyaya idzodzo, inoshanda ndi community affairs. Ndo bandiko rangu randoshandira, community affairs. Vandaona kuti nyaya kana yadai it's an emergency case. Toita sei kuti mwana abatsirike. Kobva ndavataura no, chimirai ndichakufonere munguva inotevera. Ndokuzivisai kuti ndezvipi zvataita uyezve ndezvipi zvatichaita kuti mwana aone rubatsiro. Tadaro so ndakatanga kucommunicata nevamwe vandoshandidzana navo. Kune nhau iri kuno yakamira mukuti. Handitika kureva kuti kubva ipapo ndakatanga kuronga source of funding senzira toita nguva dzose. Vandadzoka kumhuri iyi vandakataura navo zvakare, toita sei toda kuti titsvage rubatsiro kumwana uyu. Hari kuti mangwana zvizope dambudziko kuti vaitsvaga mari vanganzi nani vatsvage mari. Vanhu vagara panoitika chinhu, mwana oti zvavari vanotsvaga mari, vakadi kutsvaga mari. Mumwe bhati vanosvika vanoziva vaitsvagire chii mari. Inyaya tu dzatodinidzi dzatobuda. Handiti panyaya imwe chete. Saka ndakataura nemhuri yekwachimbowa. Ini ndine mashandiro andoita munyaya dzakadai. Saka mashandiro angu kana paita dambudziko rakadai ndinotsvaga mari. Saka mukutsvaga kwangu mari imimi semunhu wecommunity affairs, handitika ndinoda kunzwisisa kuti chekutanga ndoda iko keshi yenyu imimi semuridzi wemwana, handitika. Zvakare inini pakushanda kwenyu mukutora mari hamushandi moga, ndinoshanda nemi tichitora mari kuti mwana akwanise kudini kurapwa. Ndo maamiriro azvakaita. Ndo danho ratakatora. Tatoda danho iroro ndakagadzira article yekupa mwana yochi mari yefundraising, handitika. Handina kuperera ipapo. Ndakasimuka ndikaenda zvakare Gwarire hospital. Ndikanoona futi vandakanoona Gwarire hospital iri nzira yekuti mwana akasire kudini kubatsirwa, pasamirirwe kunzi padamirirwa mari. Apa mwana situation yange kamira sei pamanya mutsvaga mari. Panguva ndaimhanya tichitsvaga mari, ndakazivisa vanhu vandakatsvaga, ndikataura kuti nyaya tinayo panapa emergency. Hatisomboda zvematare. Tine emergency issue yatinayo panapa. Saka tiri kuda mari nekukasira. Sezvinei kune vakabvisawo mari nekukasira. Vanatorawo mari iyoyo vandamhanya mwakaya motikari, handitika. Vandamhanya nemotikari ndakahayirwa iyoyo kuenda kuGwarire hospital. Tichisvika ikoko situation yemwana yanga iri pakaoma. Zvoti inini ndichinotaura nevari panzvimbo, mwana ari kunzi haasi kukwanisa kubatsirwa pasati pabhadharwa mari. Muri panzwisisa? Mwana haasi kukwanisa kubatsirwa mari iyi isati yapo. Kuti panguva iyoyo mari yange ichidiwa kuti patange kuita step ahead, papa chidiwa $70 yescan ne$60 yekutheatre. Vetheatre vari kuti hatikwanisi kubatsira mwana asi taitwa scan. Vesikana vari kuti hatikwanisi kubatsira mwana pasati pabviswa mari. Tikati nyaya iyi inyaya yakatooma, ino tisvike panzvimbo nekudini nekukasira. Saka ndakazora kuti ndisvike panzvimbo hokundaigona kunotaura nevechipatara
vana zvaigona ndichikondera nevechipatara ndisandanzwawo futi kuno kwacho kuna chii chabuda pane mari iripo ndosaka ndakabva ndakasosawo kunoko mari ikabuda andika kwabva taenda kuchipatara kwabva tasvika kuchipatara tikaita kuti basa ridini rifambe mari yakanga iripo vatati chidimbu uku ndikati kuna mukoma anozikanwa kuti madhinda tikati asirekere pachitupa arigona kuzikaniko andika ndiye Cassius andika Chimbowa ndikati imimi chiendai nemari iyi vandavaita handova mari yanga iripo chiendai uku munoita izvi chiendai uku munoita izvi chiendai uku munoita izvi munguva imwe cheteyo vakandisiya ndakutaura nevechipatara chaHarare Hospital. Vechipatara chaHarare Hospital atonge tapedzerana zvakare tichimukutokurukura zvoti izvezvi tine hurukura yatiinayo yandoda kuti ndimhanyire munguva dzinedzi yandifanira kuita na 10 o'clock banda toresponda time. Ndiregedze kutora nguva yenyu yakareba apa ndakuda ndine mubvunzo ndakubvisa kunopedzisa baba avo vane nyaya ndikunzwa kuti mune chigaro zvamataura zvinenge zvakawanda pazoti muno mundemeni but pane nyaya yekuzoti pane intoxication kakudhakwa nenyaya dzemadrugs ende mufakosi munomanetsa nenyaya dzemadrugs. Imimi semumwe anobata ari muno komiti chii chingaitwe handiziva kuti kutaura nehurumende kana kutaura nevanotaura navo kuti nyaya dzemadrugs nekudhakwa nekumwa kumukozodo kuti umwa nevanhu zvipere. Rega tange ndati mufakosi say no to drug. Nyaya yemadrugs izvezvi as we speak right now nezuro ndichimhanya kuHarare Hospital tine dzimwe nhume dzitakatotuma kuMarimba Police. Nyaya yemadrugs inyaya tiri kutofambira hatisi kutomira ende hatisi kutombodzora tsvimbo hatisi kutarisa kuti uri ana andobva kupi hatinoziva chotizivana newe bati kuti munhu wese wemadrugs ngaabatwe. Right. Izvezvizvi tiri kuti mabhesi ese tiri kupinda tiri kutopinda ndofunga polisi ine rubatsiro rwanototibatsirawo narwo kuti pinde muchirongwa chipi ichochi hatumai surprise zvakandisipo but nhume dzakadziriko dzanondizivisawo kuti kune polisi band yakatogadzirwa yotopinda mumachenya echi yemadrugs. Zvakare tiri kubata muzvikoro maheadmaster chichi vanhu vakasiyana siyana mubandiko akasiyana siyana kunyange nemi vagari muri munharaunda kunyange nemi vemedia handika tinokudai kuti mutibatsire pachirongwa chakaita seichi nemhaka yekuti madrugs auraya musha. Izvezvi inini myself handigoni kuti nditi Nephews Chimbowa akaita izvi asina kubatwa nemadrugs nokuti munhu paanobata madrugs anobata ari pakawanda uri kunzwisisa. Saka inini secommunity leader ndiri kuti madrugs atiurayira musha. Zvese izvozvizvi tangozvifugidza mugumbeze rimwe chete rekuti inyaya dzemadrugs. Regai tisvike panhau yenyaya dzemari ndotoziva kuti kune vamwe vanogona kunge vakuda kutotora mukana iwoyo vachigadzirawo kumapeji twavo vachiisa nhamba dzavo kuti panguva ino kana muchikwanisa kudoma nhamba chaidzo dzekuti vachada kubatsira Nolan kuti arapwe tape zvakanaka munogona kuchitaurei vachinzwa pafidho. Chekutanga information yese mafambiro airi kuita ndiri munhu ari kufamba ari pamberi payo zvichireva kuti nhamba dzekutanga ndedzangu chero basa risati raenda achada kuzotanga kuzotumira mari asatumira mari vatanga vakonfema mbavha dzakawanda skamu yakawanda mwana otogona kutoba replace chitupa achiti ndiri kwachimbowa handika nditumidzirei mari. Chekutanga nyaya yekwachimbowa ari kufambira nyaya dzemadonations nezvese zvikuitika kwachimbowa ndini Bishop Benjamin Olik Adeu. Iri zita ndo rinobuda zvakare paEcocash pangu handika asi mari yeEcocash haisi kupinda muakaunti yangu. Nhamba dzangu ini dzekundifonera 0772 579
638. Ndichatsokurira zvakare 0772 579 638. Namba dzeWhatsApp 0713 822 860. Bishop Benjamin Olik Adeo. Vanhu zvakare Deputy Director weMfakose Metropolitan Trust. It's a community development group. Itrust inobatsira community. Then ndauda ndikupei nhamba dzeEcocash. Ari kuisirwa Ecocash ndimukoma weNephias Chimbowa. Anonzi Lekias Chimbowa. Nhamba dzake dzefoni 0774 346 171. Ndichatsokurira zvakare nhamba idzi 0774 346 171. Anonzi Lekias Chimbowa. Ndiye munhu ari kutambira mari yeEcocash. Inini ndiri kufambira mari cash in hand. Ndiyo ndiri kufambira. Zvichireva kuti chero Ecocash ichiiswa, Lekias anoripota nyaya yemari kwandiri. Zvichireva kuti akaunti yese ndiri kuita. Zviri kujeka here? Itazviitira kuitira kuti kune vamwe vaya vanogona kuda kutora mukana iwoyu, kutora mari dzingade kuti dzibatsirwe. Ndisingazive maybe mungotipa update kuti mwana ari sei panguva ino, kana mune zvamunoziva pamusoro pemwana. Chekutanga senda paupdate, ndandidzokere panyaya yemari, ndopane uori hwese, ndopane uhipi hwese. Nyaya yemari ine vanhu vaviri vari kuishanda. Inini Bishop Adeo naLekias Chimbowa, mukoma wani waNephias. Kuroti baba wemwana anditika. Saka ngapave pakajeka ipapo kuti kana munhu achida kuendesa mari, kana asiri kunzwisisa, zvakakosha kuti abate even mimi weSly Media. Kana sokwasa ibate mimi weSly Media, ngabate inini. Anditika. Abate inini. Tosvitsa nyaya ikwe inofanira kuti inini isvike. Mari yemwana isatsakatike. Urubatsiro ruri kuitirwa mwana. Ndokumbirisawo nemwoyo unoda, kungava vemachechi, kungava vemacommunity leaders, ngava maMPs, vangava ani. Ngatibatsirei mwana abatsirike. Mari iri kudiwa kumwana haisati ane figa yekuti parudiwa mari yakati. Nekuti mari iyi zuva nezuva iri kuwedzera. Saka tikati mari iyi pari kudiwa $50, munhu achabvaona pasirwa $50 kuti mari yakwana. Mari iyi haisati yakwana ende icharamba ichidini ichiwedzera kusvika ava vekwaChimbowa takati muchazoadresa kana nyaya yemwana yanzi yadini yasvika kwamvura yacheka makumbo, kureva kuti ndo vachazotaura kuti kurapwa kwemwana mari yadini yakwana. Baba vakatorwa nepolisi. Izvo kutaura kunoku ezisipikira itawo vasvika pambari koti. Unachitaura nevatachitaura navo vari munzira kuenda kukoti, vachivaperekedza kuenda kukoti. Saka kutaura kunoku vasvika pambari koti. Mwana nezuro akaitwa operation. So asati aziva kuti zvaapadanho ripi paoperation yanga ichiitwa mwana. But takasiya totoprocessa kuti mwana apinde mucheto aitwe operation. Zvichireva kuti pasina chinopingidza mwana nezuro akanoitwa operation. Chatamirira izvezvi maresults eoperation yemwana kuti zvaapapi. Asi izvezvi tichitaura mukoma waNephias ava ndi kushanda navo tatovatuma unotenga mishonga, vatomhanya kunotsvaga mishonga iri kudiwa yemwana. Saka kwandaita kuti nyaya iyi haisati yadini yapera, mishonga mari dziri kudiwa. Umwe naumwe ari kunzwa vhidhiyo iyi tiri kukumbirisawo ngatibatsirei nepatinodini nepatinokwanisa napo. Mari ichiri kudiwa, mishonga iri kudiwa. Tikaona izvezvi mari yanga yakataurwa pakutanga kuti paitwe scan netheatre is 130. Andika manheru kuti mwana aende kunoitwa operation. Andika mari yanga yataurwa isati iri yeoperation
bado 31 USD andika kuna mari yedu yatopinda muchi mu 160 andika yato mu 160 something toisa mu 165 andika kuti basa rifambe pane mari dzine futi ziri kubhadharwa tautoti mari yatopa almost 170 andika izvezvi pane mishonga iri kudiwa andika mari yakashandiswa nezuro ndeye madrip 31 USD ndeye madrip kuna pakashanda 31 USD andika kune mapirisi anoda kunotengwa aya kune mari iri kudiwa yasati taziva kuti imari iri kudiwa kunoti mari ika panosvika update iri kuuya mari pamwe nenge iripinda $200 saka kunoti mari haisi kunzi paridiwa mari yakati mari iri kudiwa kuti mwana abatsirike muchidi munhu wemashoko angu mari iri kudiwa kuti mwana abatsirike. Thank you so much. Kubata kwamuita nini kuru wemati community development. MuZimbabwe ndonyaya tanga tichita akuno kumufako simufunga mangonzwa zvizere tinongotiwo kuna Nolan dai Mwari vamubatsira akwanisawo kuita speed recovery zvakare nhamba ndidzo manziwa dzichidedzerwa ukazobirwa mari yako hakuna zvisoko sitina ndabirwa mari yangu ndauya pano kuti munzwe nhamba dzamuchange muchiisa mari kana mukatadza kubata mhuri mukandibata inini tinogona kuzotaura nemhuri kuti kune ada kubatsa ngatibatsane MuZimbabwe Nolan agone kuti adzokere kuchikoro aone upenyu hwakanaka. So ndonyaya tanga tinenge chakupai update kuti zvakamira sei. Thank you so much for watching. Don't forget to like, follow and subscribe. Until we meet next time. Chisarai zvakanaka. Chekutanga regai nditange ndichiti tine urombo nezvakaitika kuna Nolan. Regai nditange nemimhama vakapfeka hembe tsvuku. Ndinoda kutanga nekuziva kuti ukama hwenyu nemwana mukomana uyu hwakamira sei. Ndiramai guru vake. Muramai guru vake. Kadzi wemukoma wababa vake. Alright. Ndinovimba kuti imimi ndimi tichita hurukuro manga muripo musi wacho pazvakaitika. Tikada kungoziva kuti chii chakatora nzvimbo musi pakazosvika pakubayiwa Nolan nababa vake nebanga. Tingangoti baba vake vakangosvika vachingopopota semazivisi zvatinongoziva. Saka handina kuziva kuti chii chakazotora nzvimbo. Mwana akazononokera around 4 ndobva achindikumbirawo mapiritsi. Inini semunhu anga achingobvawo kuhope ndakabva ndangonotora mapiritsi. Pandakabuda nemapiritsi ndobva ndakamuti tokuda kumwa mapiritsi warwara nei zvikanzi ndabayiwa nebanga netete. Pandakati nebanga vhura tione pawakabayiwa. Saka anga akakotama anga asiri kukwanisa kuswata. Ndopandakati sunungura zvikanzi handisi kukwanisa sunungura. Anga paisa socks ndobva asunga netai. Asunga netai ndopandakapasunungura. Ndapasunungura pakabva pasocks pai pakabva pandakapatenura pakabva pabuda pane zviro ndakati iropa rakadunduvira. Ndobva ndapinda mumba mapiritsi aya handina kutozomupa kuti amwe. Ndatopinda vanhu vatosvabhetadhini nekotomu. Ndobva ndati regai ndichikirina ronda riye ndobva ndapanama nechinanobhetadhi. Saka ndiri pakati pekukirina ronda riye ndipo pandakakirina kekutanga ndichibvisa zveshe zvandaibvisa ndichiona but handambofungidzirwa kuti pangava pane chinhu chiri kubuda paronda pai. Ndipo pandakazoti ichakakuswatanuka umire ucheka kuita kakumira zvikanzi handisi kukwanisa ndobva ndamuedza kuti amire. Saka nguva iyoyo ndopakabva patanga kuchururuka zvimvura zvanga zvine muriwo. Ndobva ndakatora kotoni ndobva ndakirina ndobva ndaona pari kubuda mavheji. Ndobva ndakabvunza mwana ndikati pawakuvara pachona pane mushonga wawaisa here zvikanzi aiwa. Ndobva ndatora zvikanzi chii ndikati ona zviri kubuda pa zvikanzi ndo chikafu chandadya. Kana kuti banga ranga rapinda. Saka ipapo ndakabva ndarohwa nehana. Ndokupa ndakangotora kotoni ndobva ndapanama ndobva ndatora bhandiji ndobva ndasunga. Ndobva ndamurarisa. Kurara kwachina kwanga kuchitonetsa. Ndobva ndangobuda ndobva ndaenda kumariro kwanga kuna amai vachona ndobva ndangonomadedza ndikati weimuone uyu handeikumba munoona zviri kuona. Tikazobvunza kuti ndozviripo. Ndokuzomwa ndokumapurisa ndokuzobatsirwawo ndokuya nemwana kuno kuchipatara. Right.
iye muchiri pakutaura naye akataura here kuti baba vakamubaya vachimubayire nebanga? Inini kuri kumba Eh. chandakakwanisa kumubvunza ndakangoti zvaitika nguva zvikanzi kwakudhara, ndikati wadiwa chema kana kuti wadiwa ndiudza nguva iripo, zvikanzi zvangoitika. Ndikati asi pamwe pese paunomborohwa unouya uchimhanya uchinoka dhoo, ko nhasi chii chakutadza kuti wabewa nebanga ndobva washivirira? Zvikanzi zvangoitika zvakangotaura. Alright. Pane pamataura mashoko ekuti pese paunorohwa kureva kuti mwana wayo anogara achirohwa. Pane paanomborohwa, paanorohwa chaanotoziya kuuya kumhanya mumba mangu. Alright. Arohwe pese pese, kanenge katuka akarohwa, asi katuka chona katuka chona kaakarohwekako akangomhanya kuuya munhu. Asi musi uyu haana kukwanisa kutaura. Musi uyu chakazondichamisa ndechekuti katuka chona hakusi kutoti akarohwa zvekutoti angona kungomarwa neshamu yekutanga, yechitu anobva atomhanya, asi apa akatobayiwa ndokutonyarara. Kuti akatora nguva yakareba Akatora nguva yakareba akanyarara, ndizvo zvakangondichamisa chete, nokuti pamwe pacho angonorohwa kana ka1 kana ka2 obva atotisa. Alright. Nemusi wacho iwoyoyo tikati baba vanga vakadhakwa here? Kudhakwa vanga vakadhakwa. Vanga vakadhakwa. Kudhakwa vanga vakadhakwa. Saka kunetsana kwakaitika baba nemwana imimi hamuna kukwanisa kukunzwa. Alright. Vaitongotsurana sababa nemwana mumba mavo vachitaura, saka handina kumboziva kuti pangave pane zvingazoitika. Maingonzwa kuti kutsiurana. Vachinzi unobika muriwo zvakanaka wange uchimhanyirei. Ndozvo zvandakanzwa. Ndobva vazoudza mwana vachiudza kamwana vachiti ugozoudza mama vako kuti uko kwaitika mariro, mangwana ndoda kumukira kumariro. Vachiudza mwana wangu vachiti uzoudza mama vako kuti vari kuzviziva here kuti kwaitika mariro sekuru vashaya, ini ndoda kumukira kufambira mariro mangwana makuseni. Asi vanga vakatota. Saka zvekuti mweya uyu wakazovabata papi, hapana akaziva, nokuti hapana akaona. Saka banga racho ravakashandisa kubata mwana uyu rakazowanikwa here? Rakazowanikwa naamai vacho nezuro. Alright. Imi mai guru makanzwa sei muchitanga kuzonyatsoona mwana uyu akadai so muchinzwa nyaya? Paakati ndabewa nebanga, handina kumbozvitora sekuti zviri serious. Ndakangofungidzira kuti ko zvimwe zvingoriwo maina. Saka pandakazoona paakubudawo mavheji achitaura kuti ndochikafu chandadya, ndipo pandakavhunduka, zvishuwa ndakavhunduka. Ndokubva ndatopa nama ndakatozofila bhedhi ndikati saka nguva yandapavhura hapana here zvazoitika kuti mwana angave ane mhepo yaita sei yamupinda. Pakadzika here panhamba kana kuti imi muchionawo kuti extend yebanga racho kuti zvakanga zvakamira sei? Seusiku kana zvezvikana kuti ndinzi ndidescribe ronda racho hamusi kukwanisa. Ndinganyepe. Inini ndakangofunga kuti kamaina karonda sezvinongotiwo mwana akakuvara ndinongogezwawo maronda evana. Saka ndaingofungidzira kuti kangori karonda kangori maina. Mazouya kuchipatara? Ndazouya kuchipatara. Kuchipatara vakasvika vachiti chii? Takasvika kuchipatara ndobva tapinda muemergency, ndobva aonekwa nachiremba. Zvavakataurina ndinozvinzwisisa. Mataura nematems avo. Vanotaura nekusaiti kwavo. Saka ndipo akazonzi anofanira kuenda kusikani. Sikani ndipo payakati mwana akakuvara, banga rakasvika kumatumbu. Ndozvakazobuda mai kuchipatara. Pamazoona kuti chironda chandandichiona kunge chidiki chiya chakatokura. Ndopandakatozoona kuti hapana ndichifungidzira kuti padiki ndinopakwanisa kupa bhandejiwo bhandejawo. Hapana. Akaoma. Regai tiende kuna mama vari padyo nemi. Mama, ndikada kutanga ndikuziva kuti ukama hwenyu nemwanakomana waNolan hwakamira sei? Ndina mai vaNolan. Right. Ndakakurukura nevanhu vakawanda, asi tingada kuziva kubva kwamuri mimi kuti nezuva racho iroro chii chakanyatsotora nzvimbo nemurume wenyu kuzosvika
nhasi takagara pano tiri kukurukura nekuda kwemwana akabayiwa nebanga. Ndapedzisira kuona mafestivhal vakadhakwa vakati vakandidzira mainono ndandiri mumba munoziva kuti madzimai anongorara mumba mudhene mune mabiswa masofa mainono Kunhamo kwamama ehe ana mama obva vadaira vakati chii zvikanzi ngavai tiende kumba zvikanzi kuenda kumba kupi zvikanzi ai sori mama ndandichida kuvaudza kuti ndakuenda ati alright endai hapana problem saka ivo varamba bva ndabuda panze saka ivo varamba ndamba ndikati hazviti kuti ndiite sei ndiende kumba imi mamusi kuti panoenda kupi kumba zvikanzi amaende dhako saka bho ndakuenda ndadzokera hangu mumba bva ndaita ndarara sana vangu vakaswera vakamira bhazi vari bhizi ende sekuru vakangoita sadhende vakangodona ndokuvapfeka pasipoti vana mubudzi varwara kuti chii takangobatikana ndangoti ndayarara kuzonzwa kuma4 ndakudedzwa mainono ndakatombodaira ndakandadzokera kurara nzausonzoera kuti kudedzwa kwanza ati ambojamba kuti vanhu vakarara enda ndakarara mbedroom mako ndovanda kudedzwanza uyai makatomirirwa ndobva ndabuda pandakanzwa vhoisi reavo akati kwaitikei hana yangu yakarora maybe vadzoka kumba ndobva ndati pandaibuda namaimai nguvai ndobva vati 4 ati kwaitikei ndobva ndabuda zvikanzi mainono handei kumba ndikati kuri raiti zvikanzi handei tozotaura tatoti fambei mbicha ndikati kwamboitikei ndobva ndamira zvikanzi pane zvaitika kuna Nono ndikati aitwa sei nababa wake zvikanzi pane zvaitika zvinoda muchiona ndikati ndichaenda ndandakutora ndichaenda ndakanzwa izvi zvangu zvese izvi kupera simba ndataura chokwadi chichaitika kuna Nono chamanditeerera this time handichaendi zvikanzi aiwa handei munoona nozi unongofamba kuti mari ndibatsiri ndakangofamba but unenge wanzwa kuti ndiri kungofamba zvangu ka unenge wapera basi tafamba tasvika kumba kati itisai teinoisa tisikuda kuti baba wako aita sei vamuke kana mutora ndovakuwadza mwana vanogona kumuka wavo uchiri musoro vakatanga futi kutiitira mezi ndapinda ndakanyarara kusvika mwana akarara ndamuvhura nomuchii ndobva ndati ndabayiwa nadheti bva vati tovhura here ndikati musakavhura ndisida kuvhura tabuda panze pataenda kurodi chaiko tobva zvanzi nabangu saka toita sei kati nyaya panapa ndeyekuti tiende kuchipatara ndobva tati saka toita sei totsvaga mota ndobva taenda pana matoti ofisa tobva tati auya utibatsira akati zvamukwanisa kuita tsvagai mota ende ironda rine mwana kana mutotaura kuti abayiwa nebanga kuchipatara hakuna kumurapa kwavanoita tandine maneighbors edu hakuna kumurapa kwavanoita kana asina police report chitsvagai mota nekukasika moenda pamarimba kupolisi munotaura kuti chii ndozvaitika vanokumonyorerai police report motomhanya nemwana tobva kuchipatara tobva taita sekudaro totsvaga motikari raini ipapo tauya ndopakatanga kurutsa mwana waza pakatanga kurutsa mwana ndakapanika ndati chichatika tamhanya tatsvaga mota tapinda mota neguru kubatira mashona nje nemukoma kumwana wangu wekutanga bcause ndanda kutoti handichatoendi ndandavhiringika ndobva vabatirana nafoni ndobva vaunza mwana mumota tapinda mota sanibhari wamota kusvika pamarimba takatosvika motikari yemapurisa mukuru wemapurisa pamarimba pakagara mota zvikanzi kwakanaka here anamo totaura wanga topadhuzoda kuchinjana chiti ati semwana wedu abayiwa so but usatambise time kasikai kunyora izvezvizvi mwana anogona kutoita zvo mumhanye nemwana kuchipatara ndiani watingaende naye kumba ambva tichienda imimi kumba mudzokere kumba isusu takuenda nemwana kuchipatara ndikati amadi kuti ini ndiende nemwana kudini kuchipatara avo vakati aiwa toenda naye tondowaya imi muchidzokerei kumba mapurisa akati tirikuda banga ravashandisa kubaya mwana
nababa vacho tinzwa kuti nyaya yobaira mwana chii. Tasvika kumba vanga vakatorara mozotemesa takabuda nemwana wangu wakarara kuti unanga akadhakwa. unanga akadhakwa. Tasvika mapurisa ndopavapinda ndopavabata vakatomuka zvekuvhunduka kuma inonoko chii chaitika. Tikati vabaya mwana. Tibaya mwana upi? Tikati nona Sitoziva. mamuda kuuraya mwana. Inini ndikauraya mwana wangu inini. Zvekuvhunduka zvo vatorwa nemapurisa. Mapurisa akati madha imimi chigadzirai muteere kupi chipatara tichadzokere nemi kumarimba. Itai mugadzirire muende kuhospital. Ndobva ndadzokera mumba. Saka pandakadzokera mumba semunhu anga ari kupinda ndasina mafoni namukwana ndinako kwandandiri ndakutsvaga kuti foni yavo neyangu nekamukafoni kadiki zviri papi. Banga mapurisa paakapinda takarishaya hatakatsvaga hatitawana Mapurisa. ndazodzokera mumba meyo ndobva ndasimudza chispika zvimaspika zvebluetooth zvidiki zvezvo chanchiri pachacho pandiri kuchisumudza ndopamba nefoni yangu pasi pacho ndandisumudza mafoni ndopandokuona pane banga kuti banga iranga rine zvakaitwa kunge zvichena zvezvo unoziva banga rikacheka mafuta enyama ndozvanga zviri pa ata iri banga iri ndorinenge rabe Abo kuiswa kuvigwa here kana kuti andizive kuti vakagadzika vachiviga kana kuti vakangotsveta semunhu anga akadhakwa. Ndobva ndarisiya riri mumba ndotagadzira nhando yokunobva kuchipatara. Tauya taona mwana tazoona chiremba unongoziya language yepana pachipatara. Mwana ari kuda kuitwa matest akanzi ada kuitwa anzi $60 matest ndizvo Wanzi the best. anzi ari kuda scan yange yanzi $40 apa panaka. Vamudiko ava mataura navo seBenado vanga vatotaurira vanhu kupremponesi andozvaitika ndobva vafona zvakamira semengo akati vana ada machiremba vauya vakaona mwana pane vakauya pekutanga ndobva vakati vachadzoka vakauya vamwe handizvo ndaona futi ndobva vazodzoka vaive vakauya pekutanga pai ndobva vazovadzoka ndobva vati mama ndiri kuda kuti mutete kana kutya mune chinhu ndodarema ndaitya ndairamba kuona mwana ndangosikunotarisa kudai bhari dai so mukona mama ndokutobuda chino nechikafu chese chaakadya nezuva mwana akakwara ndobva vamudzvanya kunoko akati papinda mhepo saka mwana anofanira kuti emergency operation unoziva kuti ungonzwa kuti mwana ari kuenda kutheatre zvinotyisa ndakabatikana ndakabatikana hatina kana mari nehanzvadza mukurumba vauya vozoiti hatisi kuda vanhu vakawanda tikuda mama sarei nemwana vamwe ngavanomira bedza kuba mukuru vandaudza kuti anzi kunoitwa mablood test nekuskana vamukuru kwamhanya-mhanya handisi kuti vakasosei kana vakashandisa idhi yavo yekubasa kozonhu vashanda kukansel ndobva vanodhindirwa kuti mwana ende kuskana kana kuti vakanokumbira vauya nerisiti rekuskana tikanzi aiwa yamanyorerwa pekutanga nachiremba mboyachona mwana haisiri yandiripo ndiri kudai idzokerai futi vakusara vakutora mablood samples mudhokitari vakatoti munomandishanda ndakutoshanda chii mwana wangu nesocial media nekutenderera kwangoita nyaya vese vanenge vari paigrew up mufakosi manesi madhokita vakazviona saka vairamba vachingoya chiodhi vachida kuita sei kuona kuti zvakamira sei neeji yemwana machiremba akabatikana vakati takutoti padiki padiki tichiita sei tichiramba tichiuya tichiona kuti mwana ari sei takungokumbira fedzi chimhanyai tsvagai nepamunokwanisa takutokumbira mutsvage mari yematest aya tikutoada izvezvi mablood test pakondisheni yemwana yakamira sei. Ipapo ndopatakazochema manje tiri kunzi tiri kuda $60 panga pasina kana dhora apana kana mari tabudapo tiri kunzonzi matumbu memwana mapinda mhepo matumbu emwana aboka apa mwana haachagona kurara
dhara rine saidhi anga asingagone dhara rakadai anga haisasi asingagone. hachakwanisi. Kurai mberi mwana. Ndobva vanhu vanga vari kumupa kose vanga vanzwa nyaya yayo, vandobva vakontributa ane $1, ane $2, ane 5, ane chii, vangobatanidza mari nekukasika. Ndobva vapa bamudiki vakauya zuva vamataura navo, bamudiki mbva vamhanya vahirwa mota. Pane munhu wakangoita rudo rwake ndobabhadhara mota akati izvezvi pane mari yakamirirwa hazvina kumira musha, nemunomusiya munhu pahospital musamusiye kuchekline kana kupi, nemunomusiya pahospital mukati chaimo. Hanzi vakumbira vanhu vanga vari mukoma tikukumbira toda kutombomusiya munhu pahospital. Vanhu vakanzwisisa ndobva vauya, ndo mari yakazoenda kumablood test yamakazoenda nayo. Isusu tichienda nemwana usikana vachienda kumablood test bcause doctor angati ndikungokupai 1 hour chete, patient yangu ndikuda kuenda nayo kuita ndo ari kana pavo. Ndobva taenda kuscan, ava vachiendesa kumablood test, vachinotora mablood test. Munoziva zvinoita Mwari vanobva kunoshamisa. Tichingobva kuscan magetsi achienda, mwana achidzoserwa pambedha tichibva kuscan. Madhokota ezvizvo aenda vangataura kuti ndikukupai 1 hour, vachidzoka vakatoti hatisi kubuda, toda kutoita make sure kuti mwana uyu ndiye ari kutanga kuenda kutheatre. Vauya vatarisa masikana avo, havakutauri vanonga kutaura kane language dzavo, ava imune muchingoona mapicture hamuna chamune muchiziva. Bva vatarisa tarisa vakati mwana akakuwara, hapana option, mwana ari kuenda kupi theatre. Bva vanyora emergency, vaita mapepa avo, vanguri mbva vamhanya unonzi ende munonhingirira muno kuti mwana ari kuadmitwa, mwana takumisa muwadi B5. Apa magetsi aende, mwana ada kuendeswa B5, hapana lift yekuti mwana aita sei, because time iyoyo patanga tasvika kuti mwana timuti anofamba munomujegerana, anga asisakwanisi, anga akurwadziwa. Kana pamupisa aimbonzwa chiveve handizivi, bai vanga kutaura kuti mama ndiri kurwadziwa, mama ndiri kurwadziwa. Unozi tine zvinhu zvatiri kuda kuti mwana aende, asati aenda kuB5 ndopatakanzi tine zvinhu zvatiri kuda zvinoda kushanda kutheatre. Apa hapana mari. Ndobva panzi pari kuda vanyora pamba pachida madhiripi 4 zvimagubhu zvezvi kamari, bva takandorwa futi nemari paikokesha yange isati yapo mari, isati yapo pakanzi paridiwa madhiripi. Bva pazokandwa mari, bva vawanikwa 2 handiti papawanikwa 2 hanzi nemakadhidheta ere amena amena kanenge selotepi. So ndozvatakakwanisa kutenga panguva iyo, chinhu chese chirikuda muchipatara chiri kuda. Ndobva tatenga zvikanzi takakwanisa kutenga 2 kuzwaida 4. Ndobva mwana admitwa. Ndobva taenda kuti tiende muB5, mbva vakuti mune makumusiya apa ozoenda kana magetsi aita sei auya. Machiremba yabva vati hazviiti kuti mwana asara, mwana afanira kuenda kuB5. Saka nevanhu vatanga tinavo, pane mwana watotanga watanga tinaye, ndobva vatina bamukuru, isu takuisa mwana pawheelchair, tinoijega pamawheelchair steps, vabatirana nameguru, bamukuru bata usaid dhuku, meguru bata usaid dhuku, yakabata kumusoro kwedu, takuisa mwana ndobva tikamuisa pabhedhi. Tasvika kuB5 kuya tasvika tapa manesi aripo ikoko, vavhura apo vakati muri kuziva kuti mwana uyu ari kuenda kutheatre. Tikati tikuzviziva, zvikanzi pane zvinhu zviri kudiwa, hazvitoite kuti aende kutheatre kana zvisipo. Unoziva unonzwa kunge kuda kupenga, hapana mari. Takafunga kuti pamwe zvinhu zviri chipi, takabva tavati zviite titiuye nazvo mangwana makuseni, zvikanzi hazviite because ari kuda kupinda mutheatre. Nesu vai vakati handichatoendi kumba, ndofanira kupedza na6, but ndichaenda ndichisiya mwana uyu amutheatre ndokuenda kumba kwake, handichatoendi, ndakutomira nemi. Ndipei mafoni nhamba yenyu titofonera nai vamwe ngavamhanye pamasi tiita sei, taburuka mwe tiri kutenderera musoro kuti toita sei.
takukurosa apa nditi tiri kuuya kumota. ndopa vakatinyorera mamwe mapiritsi e17 ne$31. Aiwa ndo akazosaririra. Kwakabva kwanzi madhiripi aya ari kuti watasiya nemadhiripi angati atenga 2 zvikanzi ari kufanirwa kuva ari ari 4. kutofanirwa Zvinhu zvese zvanga zvanyorwa kunzi zvive zviripo zvakakwana zvikanzi tikutozvida zvese zvakakwana nhasi. zvimwe zvatakanonyorerwa uko ndo zvakanzi ndopakazonzi pakasara we17 newe31 ndondasanditi pakawanikwa ndopatakafonerwa nzi pane mari yakandwa muapplication ndopa tikabva tatarisa mari ndopa tati mari yenge ichiyobva yamhanya unotenga pane zvimwe zvasara zvinenge ndobva kwashota tionoti mapiritsi. panoshota chinhu ndobva vanotenga vatenga vadzoka zvatakatenga zve zvakatonzi hamusati zvakatonyanya kuchisisa ndozvasara ndozvaita 17 ne31 pamwana ari kunge watsiwa unotenderera pfungwa kana nanhasi ndikazvifunga musoro wangu waitema. Dai ndichifamba so ndainzoti ndikufamba but handisi kutsika pasi ungonzwa kutsika mugwagwa. Ndobva tagara mumota toita sei ndakuchema kati kana mwana ari mupenyu achirwara ndikutara mwana achema kati saka mamhari toita sei. Ndobva mwana wangu auye mwana tete wangu ndozvanza mama ndakuenda kubasa kwangu mutauni andikandiri mutauni ega ndonoona kuti ana maiti vashanda sei ndonotora mari iko ndotenga iyi yasara iyi iri kunzi achitombototi aende kuuyu asina imimi chienda iko ndokufonerai kana pamutauni ndakati alright tazopinda akazotifonera kuti mukambuzuru tichienda kuno so mama mutauni ndatenga we17 wasara we31 matichas ake ekutyora anga ariwo panapa vakatista tauya tisina kugadzira dai taizoziva kuti kuchazoita maexpenses ekuti kunoda mari tadai tauya takagadzirira kana mukomana uyu akazoita seiwo kana kuti akakwereta handizivi ndokazokwanisa kutenga we31 wasara kuti mwana aende mutheatre. Nditotenda Mwari kuti mwana akapinda mutheatre akaitwa operation it was successful zvakafamba musha. right saka pari zvinhu zvakamira sei kunzvimbo zvakaitika zvese izvi zvakamira sei neupenyu hwake Nolan kana mune piu yamuri kuda kuti muri Zimbabwe ndomukana wandiri kukupai zvakare zvitava muri Zimbabwe Pari zvinezvi tichitakatisana nemabhiuzi because mari yekuti tichada kubhadhara kuenda operation yakaitwa madhoktors vakati izvozvo zvinozoonekwa pari zvino toda kumboita zvokuti tiseve upenyu hwemwana nemabhiuzi ekuzobhadhara tichazoda mishonga apa vati pari munouya nahwani tichakudzai kuti tikuda zvakati nezvakati nezvakati ende asati akudya mazuva lidzi kana pandapinda makuseni akati kana mvura hatisi kumupa chirembo akati chimbonera saka anenge haasati akudya ende mwana achazoda kanselingi yakasimba ndizoti kana musi anosangana nababa wake kana mwana atori vitamins zvichamuvhiringidza pfungwa. magariro enyu nababa akakamira sei taigara zvakanaka but chinhu chaiitika ndaitaura natete wangu mazuva akanditi ko iwo mazuva ese chii chanji chimboitika musingatauri ndikatete murume wangu anga ane mapersonalities zvikanzi chirudzi ndikati hamumbozvinzwisisi vanhu ndikakutaurirai hamuzvinzwisisi ndaitwa ndogara nevanhu tu vakasiyana kana tiri makuseni munhu akasvika pambe dai kungoti mai ava vakadyisa murume nzaimegura wangu taimuka makuseni ndindiri pajuto vanenge vachitaira panze ndichitaira ndichiwacha vanenge vachianika okutoti mira ndibike inini iwe waita zvakati vakangonwa hwahwa chete and it was a daily thing almost every day pasvondo taigona kuverenga kuti havana kumwa ka2 anditi kana kuti
vanonwa everyday asi vakange vanwa vaipopota zvekuti mukataurira basa zvine basa rei handina basa nazvo vaipopota vezoti vanoita sei vanopopota ende vanenge vane hasha vanoita waiudhi kuita kunge mumwe munhu ndozvavaiita ndozvavanga vari asi munhu handikwanisi kuzvitsanangura ini ndakatovhiringa kutoziva kuti saka pari zvino muri kunzwa sei mwana ari kuchipatara murume wenyu atotorwa nemapurisa? ndakabatikana ndikupedza kuti ndisanyanyofunga kozi ndiri munhu ane bhipi ndakabatikana kamakuseni ndakavatarisa zvanguso pataona pamarimbo vakurememba zvakaitika ivo vari kuti havasi Ivo vari kuti kutori handisizivi. ndizvo zvavatori vakamwawawa manheru vakapopota ukamuka makuseni vanoti kandina munhu wandakatuka vanotomuka vari muhappy mode kutoti gulezi manga sei vanogona vaitogona kundituka inini ndotomuka ndakatotsamwa kuti vakatondituka ndisina otonzwa makuseni mamuka sei gulezi ndotongodaira zvimwe zvezve kungoti ndobva ndati asi baba saka handizive kuti hwawa hwachona hwaivashanda sei zosvika pakusanganisa pamwe nemadrugs madrugs kana mbanje chaiva vanga vasingabati kana mweya wembanje vanga vasingadotonzwa havadi kunzwa anga ringori doro aitaura kuti handidi kunzwa chinhu chinonzi mbanje ndo chinhu chavakazonda muupenyu hwavo handidi mbanje padhuze havadi kutounzwa mweya wacho takurukura inyaya inorwadza inyaya inochemera tinongotenda Mwari kuti Nolan mupenyu handizive kana mune mamwe mashoko ekupedzisira nerumwe rubatsiro rwamuri kuda tichatanga nemi maikuru tichienda kuna mama kumure Zimbabwe vari kunzwa nyaya ndofunga nyaya iyi yabata vanhu vakawanda vari kunetsekana zvakaitika sei saka tati tive tikurukure nemi mamuripo tanzwawo zvakaitika saka panguva ndakupai mukana kuti kana mune mamwe mashoko nerumwe rubatsiro rwamuri kuda ndo mukana wacho chandiringoda kutanga kutenda kune vese vakatibatsira akatambanudza ruoko rwake nepashoma paivi ainapo nongoda kungoti toita basa vakatibatsira tozongokumbirawo rubatsiro mabhills nezvimwe zvichadiwa kuchipatara nokuti kutopinda kwatichaita ipapa nahani tikutonyorerwa chilist chezvinenge zvichidiwa pazvinhu zvakaitika tisingatarisiri tinotenda maikuru tichiuya kuna mama vaNolan ziva ramune mashoko ekupedzisira chandida kutongodza kuda ngotenda vanhu vandogarisana navo munharaunda kunyanya vandoda kutanga kutenda vanhu vandogarisana navo munharaunda unofa kuzoka asingamboziva kuti vanhu vanofa kuziva nerudo kudaro ende vakabatana vakandibatsira munoziva ndakaomerwa nezivimusomanyazi kuti vanongano pakuda ndoda kungotenda ruzhinji rwezimbabwe unoziva mapureya chaiyo ipenongoti amainono zvinoita zvinokusimbisa munhu uri panguva yakaoma ndoda kungotenda chandangokumbira kuti vanokwanisa kutambanudza vachitibatsira tikwanise kubhadhara mabhizi nechikafu chaachazodya since asati akudya masodhidzi ende muchipatara muchiuye chikafu chinobva kumangana chakabikwa nevanozokwanisa kuti tiwane tumanazo twakanselingi ndikononge zvakatovhiringa even musikana ari grade 5 makuseni medhemu kamwana kadiki kameguru kaECDA vafona vakati sisi vauya kuzosiya munin'ina wavo azibhetangoita sei vanga vachichema in the whole yesterday ichema kozi anga asara ari kufinarwa kunhamo kwasekuru saka anzi vanhu vairamba ndakumba manheru akati mama ndazotiza kumariro ndikadzoka kumba ndikagara ndega kusina munhu ndikati wadzokerei mama vanhu vangu vachinditi iwo mwana wane pyasi baba wako
vanobaya vanhu nemapanga. Sekuti uchema mwana. Saka mwana unenge wokungoti society anenge akufila sei, because vanhu vese vanenge vachikoti ndiye mwana wacho. Zvakatomuvhiringa, zvakamuvhiringidza. Even kuchikoro ndofuka vanhu vanga vachiita sei, vanga vachimutarisa makusemu. Tinotenda vana mama. Tinovimba muri Zimbabwe muri kunzwa nyaya yepano. Uri mubereki zvinhu zvinorwadza. Ndio uchiziva kuti zvichida ungoriwo mweya wabata munhu usiri kuda kwawo baba kuti mudzimai wari kukokora kuti aiwa munhu wekutiwo kana asina kunwa anenge ari munhu akanaka. Saka takungokumbirawo muri Zimbabwe kune vachada kubatsira mhuri, nhamba dzavo ndidzo dziri paskirini, mungovabata mugobatsira nawo, chingoshora kuti Nolan ave neupenyu hwakanaka, abude akwanisewo kudzokera kuchikoro asvita muri Zimbabwe. Muri Zimbabwe pari zvinotaura tiri pano paHarare Central Hospital uko kwakauya kuchunzwa Nolan mwana mukomana wekusvika pakubayiwa nababa vake nebanga. Saka takwanisa kuti timuone, asi nekuda kwekuti asati akunatsogona kutaura Nolan uyu akakwanisa kuti operation yake yakafamba zvakanaka, asi zvanzi dokta vake yati ngaambomira pane zviro Nolan asati akugona kudya, asati agona kunyatsokutaura, uyezve angomirira kuti achinzwa kuti procedure yacho ichange ichifamba sei kubva pari zvino. Asi Nolan mupenyu, Nolan akakwanisa kurarama. Zvakare tanzwa kuti baba vake vaenda kukoti, has been placed on remand, vanzi vanodzoka kukoti musi wa24. Saka ndiwo apedza naenda kuti tikuzivisei nokuda kwenyaya yaNolan. Tinenge tichikupai chizere kubva zvino kuti chiitire chizikuitika mukati meupenyu hwaNolan. Ndikutendei nekuona nyaya iyo yatanga tichikupai zuva ranhasi. Ndatenda.